Muri yeZimbabwe aiwa zvazvinyaso kubuda pachena kuti ma-MP eTCC aiwa vati nometa kwatumirana Nelson Chamisa. Notirikuona kuti ma-MP nevamwe vanga vari kuparliament vanoresigna vachisiya vachiti aiwa kana vaNelson Chamisa va-withdraw from TCC isu hapana kwatiri kuenda, isu kutosiya tonojoina party yavari kufoma. Muri yeZimbabwe isati tapinda munyaya iyi ndokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon torambo uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Tinoona kuti nyaya iyi ichitanga kupinda tinoona kuti ZVAENDWA ndiye anotanga kusiya achiti aiwa inini tiri kuenda navaNelson Chamisa. Tinoona kuti panapa there are a number of MPs vakasiya vachidrop vachiti aiwa isusu we move with our change champion. Tinoona nhau muzana dzekubuda dzinzi another MP dumps Tshabangu rushes to Chamisa. Tichiendera mberi nenyaya iyi iri kunzi CHAMISA'S dramatic announcement comes in the wake of controversies involving alleged imposter Singezo Tshabangu and his illegal recourse from parliament. Ngadziwore resignation came after Friday. Masvingo Eben MP Martin Mureri resigned from TCC and announced that he was following Chamisa. He says in his resignation letter that he is guided by the move taken by the party president Nelson Chamisa, who also dissociated himself from the party. Ngadziwore becomes the third party MP to do so after ZVAENDWA and Muneri. Tikuona kuti aiwa ma-MP zvanenge atori serious. Ma-MP akutosiya chiti aiwa isa kutoresignawo. Kana vaNelson Chamisa vatongoresigna vakasiya party TCC isusu hapana patikaenda nokuti mutungamiri wedu haazimbori Tshabangu. Saka isusu hatingamboteveri Tshabangu uye isu tinoita zvido zvevanhu hatikamboiti zvido zvecorrupt ZANU-PF. Muri yeZimbabwe pinda mucomment wedu kumbotudza mafungiro imba musoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike kuchonitina on the bell icon. Tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.